tinoshanda kumabasa. Kana zvinhu zvakanaka tinoshanda kumabasa, asi kana zvaipa munhu wese rawevhenda. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa, asi kana yaipa munhu wese rawevhenda. Mushonga wemapete, makonzo, mosquito tinawo pano. Kana nyika yakanaka polisi inosunga vanhu. Kana nyika yakanaka polisi inosunga vanhu, asi kana yaipa polisi yosunga mota kutogadzira njema dzekusunga vhiro. Kana nyika yakanaka polisi inosunga vanhu. Kana nyika yakanaka polisi inosunga vanhu, asi kana zvaipa polisi yosunga mota. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa, asi kana yaipa munhu wese rawevhenda. Nyevhe, mbora, madhumbe nemadomasi. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa, asi kana yaipa munhu wese rawevhenda. Asi kana kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva. Kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva, asi kana yaipa mapurisa otsvagiswa mari. Hei, ndowatova mabhengitela. Kana nyika yakanaka mapurisa anotsvaga mhosva. Kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva, asi kana yaipa polisi yotsvagiswa mari. Hei, wotobvunza chenji kuna ofisa. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa. Kana nyika yakanaka
tinoshanda kumabasa asi kana yaipa munhu wese rawevhenda. Vachada mareza zvigero tinazvo pano, matochi ekuvhenekesa, magetsi ari kunetsa kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa, kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa asi kana yaipa munhu wese rawevhenda. Zvakaoma. Kana zvinhu zvakanaka tinoshanda kumabasa, kana zvinhu zvakanaka tinoshanda kumabasa asi kana zvaipa munhu wese rawevhenda. Airtime pano $4.42. Kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva, kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva asi kana yaipa mapurisa otsvagiswa mari. Kutoita mabhengi tela. Kana nyika yakanaka mapurisa anotsvaga mhosva, kana nyika yakanaka mapurisa anotsvaga mhosva asi kana yaipa mapurisa otsvagiswa mari. Kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva, kana nyika yakanaka
polisi inosunga vanhu asi kana zvaipa polisi yosunga mota kugadzira njeme kusunga mota zvakaoma. Kana zvinhu zvakanaka tinoshanda kumabasa, kana zvinhu zvakanaka tinoshanda kumabasa, asi kana zvaipa munhu wese rawevhenda. Kana nyika yakanaka polisi inotsvaga mhosva, kana nyika yakanaka polisi inosunga vanhu, asi kana zvaipa mapurisa osunga mota atekiteki. Kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa, kana nyika yakanaka tinoshanda kumabasa, asi kana yaipa munhu wese rawevhenda. Kana nyika yakanaka mapurisa anotsvaga mhosva, kana nyika yakanaka mapurisa anotsvaga mhosva, asi kana yaipa mapurisa otsvagiswa mari kuita mabhengitera.